Why you want to go? Anzi mawasimbere wazukuru. Ndofana sekuru. Ngani wenu? Anzi ndika simba. Mbumba zikuru vere bone wenu. Anzi wadika kutamba yekumba huko. Ya warutamba. Why you want to go? Anya zukuru. Right sekuru. Sekuru bolimba. Aba wasimba. Hapa nda right. Ndakupeza iwepo udabwera njiyamba kukuthandiza iwepo. Anzi yoko mboya batatanga kubatsire wewe. Ya icho kwadi. Udabwera ndikuthandiza nkhani ya rukawo. Ngoya ndikubatsira nawe rukawo. Ya icho kwadi nye rukawo yamukandibatsira sekuru. Makazonditi ndiwe ne vabereki mutibatsire pamwe chete. Panopa pandakubatsira mukhala kutsudzula rukawo iwepo udachita bwino wani. Aba ndikakupa mushonga ukusunungura rukawo. Wakaita zvakanaka here kana kuti kwete? Aiwa ndatora iti ndisekuru kana zvepabonde ndakutoitawo. Ndokwaramwe wena. Ndikufamba mushe. Zviri kufamba zvakanaka sekuru. Tangurani iwepo paudabwera iwepo. Ndikuuza kuti iwepo pita ukatenge pai wako iwepo. Ndaiyo pakutanga pawakauya senda kuza kuti inotora baba wako. Mandakuza kuti pita ukatenge pai wako, udalewa kuti pai wangu ndipanamba kana kwera. Pandakuza inotora baba wako kuti baba wangu anoramba kuuya. Chokwadi papo sekuru, makatondibatsira pamakangondipa uye muchiti mushonga yenda munoshandisa. Vanobvuma kuya kuno kushowa vabvuma kuya muchinditi munoya nawo. Ava ndi mukoma, ava ndi bamunini ndakavaona. Saka vese ndobva ndatongovabatanidza ndakati handi munonzwa wandotenda shuwa sekuru vabvuma kuuya wena. Dikisoni mani? Dikisoni ndi ani? Ndiwe kunzukuru? Ndiwe mzukuru? Ndina sekuru. Kubwera kwa wachita iwe kunzukuru. Uya kwa waita iwe mzukuru kuna sekuru? Wachita zvakakatiziwa wani. Waita zvokumanikidziwa here kuuya kana kuti kwete? Badana umanikidziwa paingoti handi ndakabva ndangoti arega ndiende. Ali watupi kubwera udziitija. Azi zakuudza kuti wezeta sei? Zvekuita hana kungondiudza akangoti ati tikudiwa kuna sekuru vandati ndeitende kunonzwisisa kuti chii chanetsa. Pamakapiwa nasekuru midzi, vaikutsanangurirai kuti midzi yandiri kukupa miiri iri kusunga upenyu hwemhuri. Vakandipa midzi iri miviri. Ngati midzi tikukupa muzukuru kuita kuti kana uri pane varume unongori murume akaita sei akasvika. Tizvozvo. Saka midzi nekugara ndinayo. Ndakanzi handifaniri kutombosangana nemukadzi musango. Kusangana izi nikurara pabonde kana kusangana kupesana kudai? Kusangana kwokurara pabonde. Tasangana musango. Ndopandakasvika midzi. Wakazosangana nemukadzi musango? Wako kana kuti mumwewo zvake? Umwewo. Ndazosvika kumba. Ndichitarisa paigara midzi. Ndakaona midzi iri kufema. Panguva yandaida kurohwa nehana ndichitendera kuti nditarise kusuo ndopandiri kutoona kamba mbiri dzirikutoenda sei dziri kutopinda mumba. Vanzi pese paipai pataigara tisi taitogara ipapa ndichizotasi pamba nemidzi handichaiona futi midzi. Kamba ndo dzakataura kuti pese pataigara. Itonzwa voice racho. Pamba ine midzi paipai ndopataenda nogara kamba dzedze. Ndo pandakada kuti ndivhunduke vazati ukada kutoita zvekutovhunduka nekuti tagara tese. Hatisisina chimoko atingaita sei kwatingatoenda. Kubva sekuru vako vachiri mupenyu ndova kwavai kuti ndipe moto ndipe foja endanditsvagira foja ndopawaitosimbiswa moyo kuti ugare nesu. Saka isusu tinotogara pari panapa sei tichitadzikundike. Tine mamwe matare atinozoita nevamwe vedu. Anataringwa.
Saka tikaita matare nevamwe vedu vanoenda unoti kuna nhengi ane chakatozosimba kupfuura chipi ichocho chinotouya choshanda. Zvakafanana nekuti panapa tiri kuchera kana mushini wakundika kuchera panoenda unotorwa umwe kuti uite sei uchere. Ndozvatinoita. Saka muri vangani mudare renyu? Dare rine vanhu 7 ndo misoro yenyaya chaichaiyo. Vari muno muZimbabwe vese? Tavengwa ari pa7 ivavo? Tinomisa pa7 nekuti ndiye watinenge achita ari pamusoro pedu tese. Saka nevamwe 7 iwo natevengwa sekuru vakakuzivisa ndizvotevengwa, ko vamwe ava makazozivana sei? Zvinhu idzi kamba idzi tinototi vanhu kana tichitaura vanoenda kunogarawo dare ravo. Kana tichiti kana tingave kumauto vanditi vane zvigaro nezvigaro. Ndozvazvinoita. Saka zvinenge zvine zvigaro nezvigaro zvazvinenge zviinazvo zvichiita sei zvichipananawo njere nekuudzana kuti iwo uri kusara apa dai wakadai. Saka dzinodyei kamba idzi? Kazhinji dzinoda ropa. Ropa dzinorida. Asi kana ropa risipo tinoti chikafu chabikwa ipapo chinodyiwa. Asi dzinonyanya kuda upfu hwemhunga. Dzimwe nguva totsvagiswa upfu hwemufarinya uye. Saka iri ropa nderani ravaimbozvitsipa nderani ropa iri? Ropa rizhinji rataishandisa nderekuti kunge vakadzi vaitorwa nevana nevamwe vana vasikana tichitora rekuenda ravanoteera nguva. Munotora sei? Vanotoziva kuti zvatanga. Ndikuti imi munoritora sei wakadziva? Handi vanenge vakuenda. Tine kugadzira kwatakaita. Saka munozoona rauya. Tine kugadzira kwatakaita. Tukatuma vakomana vanotoenda kunototi zvakafanira kuenda kunotochera mvura kutsime zvavanenge vachitoita. Handiti. Mukoma Dickson, mubvunzo wangu wokupedzisira asati adzokera kuna sekuru. Tanzwa kuti munin'ina wenyu akamborasika njere, handiti akazoramba. Imi makamborasika njere? Handiti. Zvinhu zvamuri kutaura izvi zviri kuitika. Hamupute mutoriro uyu zvinonzi dombo. Munoriziva? Mutoriro munoziva? Munoputa? Munonwa? Handino. Hamunwa? Handipute. Hamupute? Muri sopa? Asi zvinhu izvi ndo zviri kuitika mukati meupenyu? Ndo zviri kutoitika mumhuri. Mumhuri? Mune shuwa shuwa here? Ichokwadi. Muri kuzvinzwa vahama dzacho? Ngakuregedza ataya kuburuka seshiri